ava ini ndakasiyana bhuku kunani kuna mukoma uyu ndichienda kwagari kubasa akasara akutengesa minda mukoma chona akuita kudya mari nepambi akabhafa nechirwere ndobva ndasiyira kuti munin'ina ndobva aita zvimwe chete zvacho neizvozvo ndobva afa nechirwere ende uyu chaari kusimbirira apa akapinda kubhuku rangu ngokuona kuti ane mhosva. Pahasha TV nyaya sezvadziri. Zvataura munodare zvezvechokwadi. Dzimba mutungamire panzvose zvavasiyataura. Dzimba mutungamire pane zvezvavasiyataura. Pasi imwe nyamorye. Zvataura munodare zvezvechokwadi. Zvataura munodare zvezvechokwadi. Dzimba mutungamire pane zvose zvavasiyataura. Dzimba mutungamire pane zvose zvavasiyataura. Pasi ndipamambo. Makosi wangu Ifrem timu makushaya ndevu achimangarira mwana wake Ifrem Mativenga Morukiro mwana Ifrem iyo Ifrem timu shaya ndevu ari kuti kuna Ifrem Mativenga dzora bhuku kuna naba iwe uri mwana mudiki wangatonga nababa varipo ndokumangara kwamakaita here bongo taura nyona mambo maitira mwana nyaya yangu iri pakuti gore ra1999 baba vanga vari Husabhuku mushaendero vakapinda vakarwara kudaro vaifanirwa kuenda kuEngland kunorapiwa vakadzoka vaenda vakadzoka mumusha vakasvika Husabhuku bhuku rakapuhwa baba Ifrem Mativenga ndibhuti ndimukoma wedu ndiye akapuhwa bhuku akabatiswa bhuku ndoenda kuEngland ndodzoka bhuku ndibhusara chidi ichichengeta musha ichadi vandodzoka ndogadzirisa baba wakaenda vabva ukari havana kuzorarama vakashaya baba vaIfrem vanga vasara bhuti mukoma pakufa baba takavabvunza baba vaigara vachitaura bhuku takaendesa kwaMativenga unotora bhuku vakomana taenda kuya takanotora baba vaIfrem mukoma takaenda naye after the funeral takavabvunza vakatiudza kuti bhuku vachadi tichanotaura nakupi kumusha tadzoka kumusha we followed up nyaya yebhuku riya richadi tine makore nemakore tichizama kuti bhuku ro ridi from 1999 to 2000 to date bhuku ro rasati radi rina Ifrem Mativenga ndiye akasirwa nababa here kwete asi akasirwa nababa akasirwa baba vake ndo vakasirwa bhuku ndiye mukoma wedu isisu saka vari kupi vakashaya pane zvinhu zviri nani rine rakasirwa mwana iyeyu kana uchimorerwa uri chii mwana ndiye mukuru here mwana mukoma wedzinza tese tiranofa kose bhuku rinofanira kunge riri kwamushaya ndebvu ndatini iwe uri kuomba mukuru andiri muri kwapa mukuru here mati mwana kunyika mwana sei semati mwana sei dati mwana ukama hwacho haasi kwamushaya ndebvu kwamushaya ndebvu mwana wemukoma wedzinza mire mlipapo ati mati baba venyu ndivakapa baba wake anti pane ukama kuzotupa vakapa pane ukama hongu ukama uripo isi kuti tinyatsoutsanangura chawo kama unoti hatinyatsokuziva hatinyatoti vanhu mhuri yekwani yekwaMufakose
kwamfakose tichiona vanhu kwamfakose izizi tana mdede vese vakoma kunani kwatiri saka tiona vanhu kwamfakose out of respect ndakakura ndichiziva kuti mhuri yekwamatenga ndanakutiveka asi havasi veropa baba vani baba wako vakati ndakurwara ndakumenda kurapa kuengland ndovasiva baba wako webhuku vakatadza here havanotadza zvaitwa mune zvakanaka taiwirirana pesa apa aiwa havana kutadza havana Baba mkomo wako iwe au kama wewe pesa usafura sapo ndiye akapiwa ndio nini kitora vitu kama hivi musi kwa hiyo basi mkomo huyo anga achishandisa buku akamsina problem nazo tasina problem nazo right apa wakuwa ukuta tingatongwe ni mwana sipa kuziva correct mamuzonyere boya kuti atingatongwe ni mwana nabo varipo yana murongo yako yata kutaura ya murongo yako ndoba ninya yako kama ulipo titaurirewe ichi nyawo ilipo ndeni sorry changani nyai irefu zvavarikutaura baba nhasi vari kuti ndi baba vangu asi vakamberi vati hatitomuzivi munhu hasi weropa ndosakana haafaniri kunge achigara pasabhuku asi ndoda kuti nditange ndavabvunza ivo baba pakuti vajekesi nyaya yomubvunzo wavanibvunza wokuti iwo uri mwana mudiki vana baba tiripo. Mubvunzo wangu wokutanga ndokuti ndakabvute here kunana baba bhuku tichaure zvakaitika kuti inini ndigare usaku 2012 baba vachishaya after 3 days tariga baba pakauya varume vatatu nobheti mushaendeko tawanda maukira naenest maemba vachiti tipe mabhuku uyo anga ari kweri aivanga asipo ndikavatambidza pepabheki aive nemabhuku ewhite bhuku rehusabhuku ranga rimwe remupepabheki raive rimupepabheki imo mune mamwe ekuteerera emutero zvaive zviri zvese mukati ndikavatambidza vakaenda nawo mabhuku 2012 muna April ndo pakashaya baba 2013 2014 ndakazoona Elliot Maurukiri vanova sekuru akabereka iwana baba akuuya pangu kwangu kuseni maseve akabata pepabheki emabhuku asi ndabva ndaziva ndo pepabheki yayo vasvika tavakwazisa vakati kuna amai muroora ndakazotora mukomana ndoda kuti andiperekedzwa kuda umweni ndobva tabuda sekuru vako iwewe chiisha baba ndi baba kwavari alright aina ndauaa kundidedzerei kana kuti vakaita sei ndakazoshandisika tasvika pamusangano panga pakaungana vanhu vanga vaunganidza vanhu ndobva vati ndanga ndiri kwanandiri ndanzwa kuti bhuku rinonzi Maukira ranetsa nekwandanga ndiri ndoda kuziva kuti bhuku rinosakura munda wemunhu here kana kuti ringabatsire munhu pakuita sei. Vanhu vese vakanyarira hapana akapindura ndobva vati ndakuchida ari kuda bhuku ngaasimuka amira hapana akasimuka akamira ndobva vakadzokorodza katatu hapana akasimuka akamira ndobva vakazoti mukomana zvandakuchiita hapana vandezokuti sumuka ndobva ndasumuka zvanzi mukomana muri kuona mukomana uyu pane zvinhu zvamunenge muchida munoona mukomana uyu ane zvaanenge achida anoona mukomana uyu mukomana ndikatoti sekuru zvebhuku izvi zvinondivenganisa nevanhu ini ndichiti mwana mudiki ndogona kuzvibatika ndogona kuita zvikanzi aiwa hauramwire inini ndindaona kuti wewe ndowandoda kuti nditambidze bhuku ndo pandakapiwa bhuku kwapera mwedzi miviri vakadzoka zvakare sei ndobva taenda kwada vanga vachiri vatizora 2014 ndobva vasvika vatsanangura nyaya yangu kune vanga vari muofisi ndobva ndadozopiwa fomu ndobva ndafila fomu ndobva vati sekuru nyaya yenyu tainzwa asi pari zvino mukomana uyu anofanira kuti atanga anopiisa mafingerprints kwaRai ndobva ndaenda kupolisi
pamurombedza ndobva ndatora mafingerprints ndikatumira kuHarare mafingerprints ndobva ndazodzoka nawo ivo vakazoti security regedzai kuzvinetsa kudzoka mukomana anongouya kudzosa mafingerprints ndikaenda nemafingerprints akliyo ndipo vakati mukomana wakuchimirira kuti bepa rako risaini rinotosainwa naanyamanga because pari zvino hakuna mambo kwenyu ndopandikazoti saka nai ndozodii zvikanzayo iwo uchazodzwa nemasabhuku aripo kuti zvaita ndofunga naFebruary 2014 ndakazodzwa nabho chivaita mukomana udiwa kwadzine kwamurondezi ndopandikauya kwamurondezi ndosvika zvikanzi zita rako raita ndokupinda kwandikaita pahusabhuku changamuni niki naiwe misangano yakaitwa yaari kutaura manga muripo here mukoma wangu anga varipo iwe wakutibvunza iwewe ini ndandisipo ongori kuti ini ndinoendaisina ndichiri kubasa eresileugenishe uyatiudze tinzwe niki Changamire musi wakabvunza baba kuti wawakata ndakupa bhuku iri havana kutombotaura kuti isusu tingate bhuku here kana kuti chii manga musipo here ndandiripo kose ikumbira mugara mungoenzwa yapadozebana taura zvangu Changamire musi wakauya baba vamunoki vakauya vachiita zvinenge zvekuthretena vanhu pakabudwa mamwe mazwi asingafaniri kungotaura nokuti ndibaba ndobva vati bhuku iri ndakuripa wandinoda ndicharipa Ephraim Matienga saka vapa nhingi Ephraim Matienga inini pate zvangu ndakaita question kurapwa sei Ephraim Matienga ana baba vanga vari sabhuku ndakaita question mark but wokuchitaura papasina vava ine chi takugara kusini vaitaura nyaya iyi vaibvunza kuti paitwe chiki nemadara aiwa vakatanga kutombotukana namai amai mushandebva wakuni but vachemberi amai hapazi pamai papazi baba hapazi pamai ipo pakanzi baba ipapo vakamutuka saka kutuka uko ini hamuna kundifadzira asi kupakwa vakaita Ephraim bhuku isusu tasikazvidaira havana kumboiprotisa kuti zvodasidai umbochifarira here aiwa batika unoza kuti kudii chigaro kaichi chimamusika chiderimi ndaitochida uyu aisa kudai uyu kumakana pakanyarara sei iwe neuri mukuru ndiyani ndiri mukuru ndiki akanga asipo akari kubasa iyo ndiwo wari padii ndiri pabasa asi musiona ndiri ofa hamuna kudaira sei handina kudaira nokuti ndandiri pabasa ndandiri pabasa musiwoyo ai kungoti ukutitoro Husabhuku ndandiri pabasa ndaitosenza kuhera aiwa ndizvozvo ndikubvunza kuti pakataurwa nyaya manga musipo heremi havana kutaurira kwatiri zvokuti vangotaura vachipopota zvokuti aiwa makanga musiri padare racho romusha manga muripo musi wakataurwa zvokuti uyapo Husabhuku ndandiripo manga muripo here ndandiripo ndizvozvo okay alright ndiri ndiyevi 2014 hiyo 2014 ka 2013 adiyo ndio hapo ndio hapo Changamire kuzinyori kwa wakaita chija kwa dini takati nzino kwa dunu kuti uye ndiye sabhuku ati asika kuti ndinesi vamukisi saka isa atakufara navo aiwa kabati zvakaitwa zvimanga muripo kai akanga musiki here pakaita baba ndikundizvisa ndiri mukomana mukuru
Vachida kandiripo yanga ari kubasa imamuri kubasa. Reshuwa maikwanisa ini kuti musoro muri kubasa. Ndizvo zvamakaregerera. Kuti achipiwawo imi muripo makangozvivise mufanane kana baba. Aiwa vakati baba akaita zvehasha. Munin'ina ava aripo uyo waataura kuti ndakamusambidza mabhuku including ini akanipa bhuku but iyo nyaya yekutanga akanisambidza mabhuku ndikaenda nawo ina handizivi nokuti kuno vasimudza maoko kutaura chokwadi ngatikungotaura chikuru pamberi pamama nyaya yekuti vanakavaka vakuda kundouyu akanga ambozvibata bhuku vasingazivi kuti charongwa mapepa uziva kuti mapepa uti asa mapepa anozokwasiwa mapepa vangozi vangote kuzvisara wakachengeta chii Aiwa kana kusara wakachengeta chii ndiona atikurondiki vakuru varipo ndiona vakuru vakaenda baba vakatokudiki vakuru vake tiripo iziva ndiona so kana makanyara mazibvumira ka ukanyara mazibvumira avada kutaura kuti kana mati izvo ino baba ati muchida kana musingadi ndakupa munin'ina wenyu inotino maita zvei but atikuirana nazvo tikuenda mberi nazvo matogadzira nyaya yedu baba changamiri aiwa imimi pamurawo kunyarara kubvumirana nazvo ukanyarara wabvumirana nazvo kana usakabvira zvekutaura ka unokwikidza ka andi unokwikidza ka unokwikidza matadza eka chiona nesikwa zvasvika manje izvi zveutaura vakataura kuti warikuda bhuku ridziani hatitauri chokwadi pamberi pedare havana kungotaura izvo vangotaura izvozvo izvozvo pane nhaka pese pane kurwa urikuona pane nhaka pese pane kuda mashoko akasiyana siyana ekutukana ekudii ekudii ndo zvakaita nhaka dzedu vanhu vatema izvi but ndikuti izvo inini zvakataurwa muripo urikuona hamuna kupikisa inini havana kutaura vachida veshe wavo aiwa ka kati unoona kuti vakangodzivileya aiwa ka declaration inokondeswa futi declaration inokondeswa futi declaration inokondeswa atowatorwera zvomaripota handasi ripota raisivamisi vaishanda kumashini handidi eka but send yeripoti unoiziva iyo hauna kungobuda uri dofomwerera zvinhu aiwa unobuda iziva kuti zvakanaka publicity yepepa rinofamba so once there is an issue yadaidzwa inoka ukaramba wakanyara which means you are agreeable to that asi kana zvichizo unotizvo aiwa baba maita zvi but hazvizovaita zvisiri zvezvi hatisi kuwirirana nazvo izvizvi handitiona ndo zvinoitwa kakuti protest kuti aiwa maita zvenyu but isi hatiwirana nazvo mhuri yenyu izvo hatiwirana nazvo but ukaramba wakanyarara ubaona kuti vana vangu vari discipline dzataura varamba vakanyarara kuti vateerera munin'ina baba mpenyera babonya bachira penye uyu mwana wano mwana wa mkoma wako makadiyo kutiremo mimi baba vari vapenyu vakatsvaga munhu anenge anoruzivo anonzwisisa ivari baba pababa kana dai une mhuri yako 50 asi unoona kuti mwana uyu anenge ane chi kuti pamakataurwa imi manga muripo machiti vanga mirai vachitaura zvenharo vairohwanira nababa wenyu ndinoda kupindira mubvunzo wamatakaubvunza baba vakauya patete kunhu andasangana navo vavambochiti mashure shuruku ma1990 chakuti vati mwana wangu ndiri kufunga kuti bhuku ubate but uchiri kubasa asi uchiri kubasa saka
hamene kuti munosiya basa rindikati baba kana ndasiya basa ndichauya kuzvitaurira saka ndazonzi vauya ndakaenda ndikanovaona kwatete ndavaona kwatete ndakati ko baba nyaya yamakabhotaura iye ngochiri kubasa ndasiya basa manje ndakati ko nyaya yamakabhotaura kuti baba vaimirira kuti utange wosiya basa iweyo ndouzotaura neye Husabhuku ndakandavataurira kuti idini kana ndasiya basa ndichauya kutaurira kuti ndasiya basa kuti Husabhuku waimirira izvozvo here Husabhuku waimirira izvozvo here uye anga asati agadzwa but ndikuti aiwa tichavanzwa baba varipo baba wani aiwa tinzosekuru arikutarangana zvava aiva zvezvokupizemazamaka zvitumena kumbuzi ndizobhuku ndini ndiri pani ndine dzimaurukira ava vanezvanani vana maemba vamuchanderi vanotova nina vababa mazimvei ava ini ndakasiya kabhuku kunani ndikuna mukoma wouyu ndichienda kwagari kubasa akasara akutengesa minda mukoma wacho newakuita kudya mwari nepambi akabhafa nechirwere ndobva ndasiyira kuti muninina ndobva aita zvimwe chete zvacho neizvozvo ndobva afa nechirwere ende uyu zvaari kusimbirira afa akapinda mubhuku rangu ngokuona kuti ane mhosva yainayo yaakazururira isati apinda mudare madununu sabhuku anozururira mukacheni anogumira kuita kuti kunakubata bhuku zvino saka aiwa haabvumirwe bhuku nderangu ini ndindakatopa uyu vana vangu kuona kuti anogona kuchengetedza bhuku ndouyu kuona kuti aiwa haagove minda haite sei zvino vamwe ise ndineziya unoziva munhu kana uchinge une vana vako unoziva tsika dzavo dzavanenge vachiita mazona zita ndiani maurukira maita zvichienda aiwa basi takatapedza changamire tikukumbira kuti ari kutaurwa pamakuwa nemachandikutaurwa kana musina kuzira munotapinwa kwamaiwa